pamusoro takuverenga samoni timunzwe nyaya iri panapa tese toisa musoro pamwe chete. Ndani unodiwa mudare ramambo Makope nemhosva yekugara nemwanasikana wangu lieni chatuwa makore anosvika 2 pasina chawandipa, saka ndinoda pfuma yangu. Uya kudare utsanangure kuti unondipa pfuma yangu zvaita sei. Uya nemari yedare inoita $35. Ukasauya nyaya yako inotongwa usipo, uye uchapewa mhosva. Yako ndibvumani pane zvimwe zvinomudaya nyaya yako unoibvuma here kana kuti unoiramba? Unoiramba zvinhu zviviri, hongu kwete. Wakagara nemwana wari nono ndinozouya uchapiwa mukana utaura baba kune mudare pamusoro yangu iba kuti ndinokuwasha mudare ari kupfuma yangu ndakagara mwana wefrizi ndona yangu napfuma yangu. kachezva vati kuda pfuma yemwanasikana wangu wakagara nemwana wangu 3 years vauda pfuma yangu iwo ndikuti pane zvizhinji zvakaitika zvavasengeziva zvandingadeidari kana rikandipa mukana mutsanangudze kuti nguva iri kutaurwa handiyo irajani kumbira kuti pamusoro edare rakuzokana tindi munyaya yako zvisina pamusoro edare rakuzokana chitaura nyaya sunduruka zvako chekutanga ndichatanga kutsanangudza kusangana kwakaita nemusikana. Musikana ndakasangana naye kuma 6 PM dzezuva rodoka, ndikamupepa ndikati ndikuratidzwa ndinogara, ndikaenda naye kwandinogara, asi musikana kuma 9 dzeusiku akadzoka akarara mumba mangu kubva musiwo kusvika mazuva anokwana 9 7 days. Then musikana ndakamupa process yemazuva iyayo zvingada kuita senhema asi handina kurara naye, ndinabarara nhema mazuva manene aripo anozvitukurira. Then ndibva ndabvunza musikana kuti vabereki vako kana vanokuchengeta varipi. Musikana akanditora akandiintrodusa kuna gugu vanonzi gugu paswa, pandakaenda ndikaintroducwa ikoko. Kubva musiwo ndopandotaura kuti musikana ndakuramba mangu anga akuraramba magugu. Takafambidzana zvemawiki anenge pane 2 nekuti ndanga ndiri paprocess yekukohwa. Musikana akakuya akuexchange mamessages nemusikana mumwe wataifambidzana naye, obva abuda munomvurwa vaenda kuharare. Aenda kuharare musikana, ndakazoda kuteera ndichida kuona condition because matsanangudzirwe azvakaitwa nagugu pandikaenda ndichinovaona vanoti ivo musikana akaunzwa kwavari pakafa mai vake. Aunzwa pakafa amai vake aifanira kunge achienda kuna amai vababa vemunhu, but
vakamuramba vakati muzukuru hasi wangu. So ndichipedza kukona ndakanotera musikana achida kuona kuti ari kugara papi, ari kudyei, ari kupfekei. Ndakaenda bva ndanomuwana ari kuharare achigara kudombo raMwari kunonzi kuEkwezi. Pandakasvikako the situation yandakasvika achigara maari yanga isingaiti, because aigara nasisi kureva mukoma vake naamweni nemurume wavo. Saka vaigara it's about 4 rooms vanotinaa condition yemagariro aita anga asina kumira zvakanaka. So ndakaenda ndobva ndamutora musikana taenda kusanideo. Takaenda kusanideo musi mumwe chete. Zvinhu zvanga zvisati mari dzasati dzabuda dzakabatwa, sa I had to come back kumvuri kuno. Saka ndabva ndadzoka naye kwasisi vake ndine mapreparations because musikana ndaimuda. Ndadzoka kuno kumari yakanonoka yakatora about nearly 4 months kuti mari inzi yabuda. Ndakafonerwa inini nagogo vanonzi gogo paswa, vakandifonera, havana kufonera vari kuno, vakatondifonera vari kuharare. Vakanditi tikuda kuno kuharare ndinova inspector sikaitikana nhasi. Ndakakwira bhazi ndakaendako. Ndasvikako gogo vachiti musikana ari kuti ane pamuviri nekuti wakarara naye musi wesanidhe uyo. Ndakati hazvidaro, kana muchida tinoona kushandisa pregnant test. Vakati haizvo hazvinazvo basa. Kwanga kuri kugara musikana kumba kwangu, haasi muzukuru wepamba paipai. Vana vangu inini vari kutaura kuti haasi muzukuru wepamba, saka ngaabve. Saka handina nzvimbo yake kumvuru andi baba vanga vepamba paipai vachino inini osi handina nzvimbo yake. Saka kana toda kumisa mubhiriji nomuchengetera mubhiriji ndonomuchengetera mubhiriji, asi mwana ndakusira maoko mako. Mangwana makuseni vakangomuka vachibuda, mwana anga atosiwa mumaoko mangu maoko. Pandikuda kwekuti musikana ndaimuda, ndakafonera mubereki ndakamuudza kuti ndo situation iripo. Mubereki ane imba yanga iri kuEkwezi Overstock yanga ichiri under building. So ndakatora musikana ndakamuisa kusanidhe. Mari dzanga ndinadzo bva ndapedzisa zvanga zvichidiwa pamba. But musikana nguva yake zhinji akagara ari kusanidhe. But ndichizoongorora musikana anga ane 3 months, 3-4 months before 18 birthday rake rakwana. Vanhu vakamutarisa munhu wake, mai munoona kuti semunhu akati kurei. But izvozvo ndakazvitsanangudza kuna gogo kuti muri kuzviziva here kuti mwana ane makore 18 asati akwana. Zvina ndopa mamanzi asati ari mashoma, inonge iri mhosva. So zvisinei ndakatora musikana ndikamuisa maoko evanhu vakuru. Ine ndakadzoka kugara kuno kuti mvuru. Ndakamirira nguva, sezvo musikana ndaimuda, ndakamirira nguva yekuti makore ake achikwana, mapreparations ekunobvisa mari kana kudii nomatangire pamba. But zvisinei musikana ari kuharare ikoko anga akuita tsika dzokubuda kuma9 odzoka kuma3. Ndakamuchengetesa panga ndakamuchengetesa. Mumwe musi kwakuchibuda kuma9 semumazuva ese haana kudzoka. Akazodzoka remangwana racho kuma3. Ini ndakafonerwa kuma11 dzeusiku namukoma vangu inini. Mushure mekuti amai vangu ndingati vazeza kunikonfranta pamusoro pekunge musikana asina kurara pamba. Vandifonera
vakumbira bhozi nhamba dzake dzasiri kuita dzanga ndinadzo dzanga nadzo ina ndine imwe nhamba yake vanikumbira nhamba pekutanga vasati vandiudza kuti musikana haana kurara pamba vandavapa nhamba obva vamufonera achifonerwa akazondifonera iye kuma12 dzeusiku obva apa mumwe murume foni vakanyepa iye achiti ndibamukuru vangu bamukuru vakakonfirma kuti havanga vasiriwo vanga vari pafoni iye akazopupura kuti vanga vasiriwo vamumwe murume wekuchechi kwataienda pandaibuda kuma9 ndichidzoka kuma3 ndaenda kudhombo kun'anga zvadaro paakadzoka kumba kuma3 wanga ndakachengetesa mwana vakati ivo chandinoziva ndichikuti kana munhu achinzi mukadzi wemunhu akarara asipo pamba anodzoka anouya nevanhu vakuru vepamba paarara anoenda vanhu vakuru vepamba paarara vopupura pachena zviro kwazvo kuti ndokwavarara saka musikana akadzokera kumba but anhu akaenda vanhu vakuru akanodhivhaisa miri pakuya nasisi vake but auya nasisi akabva anzidzokera patinotora vanhu vakuru kuna baba kuna amai obva ati dhani akambondisira meseji yekuti kana kugara pamba pedu pachinetsa ibva saka ndatorongedza musikana kwakubva arongedza obva arongedza zvinhu zvake musikana arongedza zvinhu zvake akaita mamanzi anosvika 2 ndisingazive kuti aripi asi gogo pazvakaitika izvozvo gogo vekuno kuti akasvika ndikandikaudza muzukuru wenyu akabva kumba nechikonzero chakati 2 months dzadarika 2 months dzadarika musikana akatanga kufona ndoda kuya kumvurwa ndine nyaya dzandida kutsanangudza panyaya dzekwandakarara zviro kwazvo akazoya muvhurwi after 2 months idzodzo dzasingazive kuti anga aripi auya after 2 months akaita mazuva 2 andakwanisa kumuona because handibhizi nemushini yanga ndichigadzira zuva rechitatu akanditi ndoda kubuda daudzokera kuharare saka chindoita kuti titaure ndidzokere so ndakamupa nguva takanosangana pamba paMr. Mosteri takanotaura nyaya but panyaya dzake dzaaide dzavakurukura manhamba tatinawo amwene vaya vachipupurawo kuti musikana hana kurara kumba iye akada kuzama kurovedzera zvisinei conversation iyoyo yakapera kuma9 o'clock dzeusiku akauya noda kuti pamba naamai vangu ndikuda kwesitution imwe yekuhararira amai vangu vanga vasingaonani paakanoka ndakamuvhurira dhoo akapinda mumba ndichifunga ndachadzokera haana kudzokera akarara mumba inini mangwana acho bva ndabudawo usiku ndakazodzoka mangwana makuseri ndikazomuona asipo adzokera kuharare kwaakainonogarawo mwedzi ndisikakanganise inoita 2 kana 3 ariko achigara kumba musikana ndakasimba so zvakazoitika ndezvekuti musikana akazodzoka zvekare after 3 months musikana akazodzoka zvekare after 3 months if I'm not mistaken panumbers adzoka zvekare akadzoka ari forceful achiti ndikuda imba yangu ndakati haukwanisi kudzoka kuti tigare tese musi wacho akashorwara because ndakavhura dhoo akanoka abva navhura dhoo obva apinda nechisimba bva tanga kuramba kubuda akazoita zvotobudiswa namai vangu ndikamuti ndiri kurwara ndinodzoka mangwana totaura nyaya then ndikamuti hatigone kuti tigare tese nyaya dzekuhararisa dzatese dzagadziriswa saka sisi vake vakabva vazouya kuno sisi vake vauya kuno tikaenda kumba pagogo vechi3 inini sisi vake gogo nevamwe vana vanga varipo vatanga kudhiskaswa
maitikira mafambiro akaita zvinhu kuharare pakatobuda dzimwe nyaya dzekuti akarara mumwe musi akanorara murumu mune varume 7 ari ega aramba kunorora kune vakadzi. ini chandida kubvunza ndikuona nyaya dzese kutsvaga pokunzvinganapo ndomaonerangu kutsvaga pokunzvinganapo uchibva kupomera mudzimai wako kuda kunzwa kuti ona kurara naye here kurara naye ndakarara naye saka vabereki vati vari kuda pfuma ndo zvavari kuda ndisingazivi hangu kuti dare rinotonga senyaya dzavo. iwewe ndo unozouya nechichemo chako, iwe ndo waiona mafambiro aita mudzimai wako. Baba havana kuita sei kuona nekuti hauna kunotaura kunani kuna baba. Tiri ipapo ndatenda hangu zvamataura ndazvinzwa, asi tiri ipapo musikana kumba kwedu akabva, asi unonzi hama dzake dziri kuziva here kwaanogara izvozvi isusu dare rino ruzoti iwe ndonochi mumwana wavo zvimwe zvese zvakazotera akatorwa natete vacho, tete vacho wangu vacho dare vakaya vakatora mwana. Pavakatora mwana vakati handisi kukurambanisai, asi ndiri kuona kuti mune maissues pakati penyu, saka tiri kukupai nguva yekufema, saka ndokuzoona samunhu wapuwa nguva yekufema. Saka ngokuti wakuzaona mudzimai wako sei? Mudzimai haasi kugara kumba kunana baba, haasi kugara kunana gogo. Kwaari kugara mudzimai ini ndinokuziva. Ndoda kuedza kutsanangura kuti nini pavakauya vachimutora haana kubvuma kuenda navo, vakatizwa pachipatara. Musikana kwakubva adzoka, but adzoka musikana nekuda kwekuti zvinhu ndakabvisa vakazvitakura ivo tete vakaenda nazvo kusentinari. Musikana akangodzokera only kusentinari kunotora hembe, obva adzoka kuno akatobva kuno obva aenda kunogara paari kugara izvozvi achataura because muchatoda kuziva because hamusi kuziva, muchatoda kuziva kuti anogara. Isusu panyaya iyi ndeyako nemudzimai wako, isusu chatiri kuda inyaya yepfuma. Iwo wati wakarara nemwana wawaridzi, hausi kuramba napo kana ndoda kurara naye ndega. Saka yoda kuedza kutitaura dare rine rikutaura kuti vakwasha vanokuya pano vakawanda. Iwe ndo unofanira kunotitorera mukwasha, asi pfuma wapi? Yes, yako. Unofanira kutanga kubvisa pfuma yababa yana baba, iwozo ozokwirira chikomba chawakabata sandu chawakawana. Ndo zvinoita zvobatsira iwewe kana uchida kumuramba ndokuona mamurambiro. Wazvinzwa? Pari zvinhu izvi takumirira taona mukwasha wenyu baba vachamu, sorry, baba wani ane mhosva yekugara nemwana wenyu kwemakore 3. Kunge zvakari kuedza nepaanogona pese kuda kunzwika nyaya, asi taona ane mhosva yekugara nemwana wenyu zvisina kuzivisawo
kunana baba kuti ndiite mwana wenyu. Kana ukagara naye one day unomuzivisa kuvabereki vemukadzi, unobvisa inonzi tsvakirai kuno mumbonana. Ndozvinoizwa paChibanda. Zvinevo zvese izvozvo hapana chawakaita, waingotenderedza mwana wevanhu chete, wambomukanda kuno, wamukanda kuno, wamukanda kuno. Iwe ndiwe tonzenza yemurume, ndo maonero ataita. Iwe waida kuti apare mhosva mukati memaoko ako. Saka iwe ngowataona une mhosva yekugara nemwana wevanhu uchida kuti apare mhosva. Saka tamumirira judgment kubva kuna mama. Tambomirira judgment yepfuma. List renyu munonge makaribata henyu.